Nhasi yaita rwendo rwekuenda kwaMurewa, nzvimbo yakashongedzwa nemakomo anoyevedza. Asi pakati pemakomo iyayo, mumusha wekwaChindove kwakaitika zvinorwadza. Sekuru vachifa nhasi nekuzvisungirira, muzukuru akafa rechimangwana racho mangwanani ngwanani kuma6 kuseni awira mudziva riri kumashure kwangu. Taenda kumhuri paimba paigara sekuru Chindove tikasvikapo mhuri yakaungana. Sezvo vakabva kuviga sekuru nezuro, nhasi uno vari kugadzirira kuti vaende kunoviga muzukuru wavo kwaMutoko. Vemhuri iyi varamba kutaura nesu, vati havana chekutaura kune vatori venhau. Vavakidzani vatataura navo vatiwo zvinovaremera kuti vange vachitaura nesu kuedza kuchengetedza ukama hwavo nemhuri yekwaChindove varambawo kutaura nesu. Asiwo mukungokurukura tichisangana nevanhu vanotaura vanogara munharaunda iyi vataura ivo kuti sekuru vakazvisungirira paMuzhanje padhuze nebindu ravo. Mubindu umu munonzi mune mugodhi urimo umo muzukuru wavo akaedza kuzviwisiramo akaona musina mvura yakawanda akazouya kuzozviwisira kudziva riri kunoku. Vamwe vanoti mhuri iyi kune muzukuru zvakare akambozviwisira mumvura akanga ari kumakore angangoita masere kusvika pagumi akazviwisira mumvura kumakore apfuura. Sekuru vanonzi vanga vasisanyatsoona zvakanaka zvekuti vamwe vakakatyamadzwa kuti ko vazvisungirira sei semunhu akanga akuona zvinhu zvinenge zviri pedyo pedyo naye. Mhuri yekwaChindove yasangana nenguva yakaoma kuti vachibva kuviga sekuru nhasi uno vava kupinda munzira kuenda kunoviga muzukuru uyo akadembura tambo yakanga yakasunga sekuru. Vamwewo ndoo vanoti anenge asina kuita kuzviuraya nekuti akapinda achishambira akayambuka akaenda mhiri kwaakanosvikopihwa nzimbe akadzoka ava kutiva nenhendeshure asvika pakati ndipo paakabva anyura vamwe vachiti inenge tsaona asi vamwewo vari kuti uyu akaita kuzviwidza vamwewo ndo vanoti pavakaona achinyura kune vaiedza kumukakata asi zvaiita sekunge ane munhu ari kumudhonzerawo pasi mumvura Zvinosuwisa kuti muimba yerunyararo makanga makaradzikwa sekuru ndimo zvakare makaenda kunoradzikwa muzukuru wavo. Zita rangu ndinoitwa Stella Muusha, muri paDestiny TV. Tinongoramba tichiuya kwamuri tichiti rambai muchititsigira uye Muyeuchidzewo vamwe vasati vasubscriber kuti kusubscriber hakuna mari inodiwa, munongosubscriber tova mhuri imwe chete paDestiny TV.